Zviri nani titorambana because hapana kana action yaumboita uchiti hanzi mukadzi ndichamudzinga ndichamudzinga asvika rini? Ah, ini handichade. Uchadei kufuti baba? Ah, iwe zimugadzi rako uchingorisiya ririko ikoko usingarambi. Ndo nyaya ndikutaura kuti nhasi chaiche munhu ari kufanira kuti aende kana ndo nyaya ndikutaura iyi. Pese apa uri kumbomirira uchatadza kumudzinga. Uchakunyengerera chii? Ndandishaya nyaya kuti ndomudzinga sei but apa ndamuwanira nyaya manje. Kushaya nyaya saka undide zve. Kana uchitondida ini unotofanira kutomuwanira mhosva kana uchitondida izvezvi nhasi today not tomorrow inotomudza kuti pack and go. Zvinoita here kuti ungobva kusina na zvakutadza. Zvinotoita ah wangu zvinotoita kana uchitondida zvinotoita. Hapana chinombokonesa. Chiregera ramba wakatsamwa ka iwe. Madira ndokutobva tangu tanzi hanzi. Ah, saka kunomudzinga. Tunomudzinga ka izvozvo. Chatongomutsvagira nyaya yekuti iwe magadziko ako iwaya vanhu vari kuteera iwe panapa. Vanhu ndomazinga. Serious? Eh. Sabotya pamba paya ndepako paya paya. Handisi. Zvarini? Zvanhasi ka. Totogara nhasi kana mangwana. Ndiri batobika mumba imomo. Ndine ndatova mewo padheni mai sinyoro vanhu vanotomuka vachiona ndini ndiripo ndiri ti. Eish, teta tingakuvhura. Ah, ko mamuchimbodyei nemukadzi wako nechimwana chiya? Alright. Asi nyaya nhasi, ngatitii nhasi handiti chisekerera ukanhaya kumana wobva watonga mheno ngozi nganditi. Eh? Anosekerera chiko ichi kumba hakuna hufu. Ah, unenge uri Kutotenga kanhaya komana kana kuti nhasi tombotenga manonzi machips anhingi ucho. Atolocho. Oh. Eh. Abo. Eh. But ene unomudzinga. Saka ini ndakuende. Wakuenda. Hausi kana hanga iyo. Kuri kutarisa chiko? Vanhu. Ata utongogara tese. Hayo usangokwata zvisina basa iwe. Bye bye. Nhasi chee unomudzinga. Saka alright. Eh bye bye. Hey, ndonipinza busy. Hamheni ndomudzinga. Ah. Kuenda. Handiende. Ndokurova iwe. Ndokurova uruzvinzwa. Ndokurova iwe. Manongomuka odzinga munhu asina zvaatadza. Nyaya yei? Taurai nyaya hakuna kwandiri kuenda. Buda futi iwe. Buda futi iwe. Ndati buda apa. Buda apa. Ndokurova wazvinzwa. Ndokurovai. Achada munhu pamba pangu. Ndo ndo nyaya chete hapana imwe nyaya iri kunetsa ipapa. Budai muende. Nyaya yacho ndeyei? Ndosvika kupi? Ndosvika kupi inini? Kuita kunge ndakarima mhunga panapa kana zviyo. Ye? Varume vese kuya zvoungana panapa kuona magaro ako iwewe. Pane miziye mheri panapa. Pane miziye mheri panapa. yangu nhai sinyoro. Yekuita sei? Kuti Mwari vakandisika ndakadai. Ah, iwe hazvina basa. Chibva panapa. Enda ndakuita busy manje yekudzinga shiri panapa. Kana kudoro handichaenda. Ndoenda sei? Wasara nani unochazoona iwewe panapa. Nyakomana, ibva panapa. Manje hapana kwandinoenda. Hapana kuita sei? Hapana kwandinoenda. Ora ida kuzviona. Asi nhai baba, ah, eh? ndonyaya mungabva matidzingira kudaro, ndonyaya mungabva madzingira mama kudaro. Sewe zvako. Handitaure newe wazvinzwa ka? Wakataura uri kumusana kwamai ako ava. Izvo zvazvina na basa asi pano pamba pababa vangu. Toresa nehama dzangu. Stupid. Fakovu mbwa dzevanhu. Nyakomana. Everyday varume vese vari kuungana panapa. Ndakarema mhunga inini. Ha? Upenyu ihwohwo kushaya peace of mind stress every day ndichichengeta munhu akaita sevanhu vachiuya vachimukana panapa kutongo hamene vari kuona zvinhu zvinoshamisira nyemagaro tsvakuvu mani yes urongwa hwe hwatakataura hwe manje hwatakuta sei tichifambira manje bona tinosiya mari dzevanhu okay idzo mombe dziriko here danga tozongotina kahwanduri Ah, mombe tozovaona mombe tozovaona takangoti mukambo wati mbichana haungangogara nemwana wanhu mahara ka ndikuzviona panodiwa mombe unopedza mm. maswere ndireseiko nhai fombo swera saka tingachienda here tati uyu ndiye uskusvitsa mari yacho eh. isusu inini semukwasha uyu trusted trusted person Sazotinyadzise ikoko fomu. Aiwa kana azofamba. Chimwe chinhu chinoita eh eh. Famba. Tiri kuona kuti chi kunoona kune vamwe vana tsana vada kujairira kumberi ukoko. Ukanyatsoisa face yavo uyu ane kakubhinya kainako so. Mm. Mari vanotambira. Vanotambira mari shoma iyoyo. Eh. Kuti papa pada kuvhundutsira ka. Oh. Mm. Eh. Spandi. Handiti. Tosimuka. Eh. Bora titora nzira. Mungapa. Takada tonokwira. Ko sinyo. Nditokura bag muripo. Tawira, ndiribatira pane zvakambotaura mashure. Oh. Makadii makadii mafanzi etimu ngoda mese. Tinokutendai mese kumativi mana mese kwamuri. Tinokutendai nekuona chinhu ichi chamuri kuona. Kana wanga uchiona, subscribe obva wabaya kabhero kai kuti ngende. Zvinobatsirei kubaya kabhero? Zvinobatsira tikaisa chinhu chinotanga kukuudza kuti team Ngoda yakanda chinhu. Ndanyepa here Fombo? Ayo chokwadi. Nekulaikawo naika. Wakalike. Like and share. Eh, wakashare. Mafans ndimi mune yese kana musipo isu hatipo kana muripo isu tiripo tiri mm. titi team Ngoda. Tiri Team kuda Ngoda film. plus tiri kuda macomments awo apa. Isai macomments enyu apa. Tira kuona zvamuri kuda imimi ndozvatira kuita mafans. Yes, Wobva sir. Thank you. apo neighbor Thank you. wake. So Thank you. much. Thank you so much. Unoona mwanangu Bogodo. Ukwasha vaya ndakambokuudza nezvako vaya. Vari kuuya nhasi. Saka toende kumba kwaVholo. Nomuudza kuti ngaasvike kunoku nekuti wakwasha vaya vari kusvika nhasi. Saka ndine mari dzanoda kuti anyore pasi. Wanorodzana baba nemati ndichanorodza. Kuona Bogodo nyaya yandiri kutaura panapa. Iwewe zera rako iwewe hausati wasvika nguva yekuti uchiite sei uroore. Saka zvausati wasvika nguva yekuti uroore iwewe ndinoda kumboti Vholo mari iyoyo yacho iyoyo yekuroora iyoyo uye kwandiri. Uyu Vholoso anonyorera ini handichanyasa kunzwisisa. Saka Vholoso ndiye anondinyorera nyaya dzangu pai pasi. Saka mhanya kwandakutuma. Mazuva ano so. Hande muona kuti mvura yanayo. Yakanyazouya manje. Mvura yamaichemera yaita sei? Yauya. Mangwana munhu wese kumunda. Mbeu pasi. Takatoimirira takatogadzirira isu. Ndo mvura yacho iyi. Mvura yatononoka. Tada kuita zvekuti tozomira imwe ozonaya. Maswera sei? Ah, oguti. Unoona kuti bvu kusvika. Kwakanaka. Ah, kwakanaka. Unotovhundutsa kana iwe. Ah, ndeve kuti ndikudzinye yandaudza namudhara. Hanzi namudhara arwara here? Ah ah, hanzi wakwasha wakuya zuva kumaruwa. Wakwasha? Hanzi nhasi? Nhasi. Ndatoudzwa izvozvi, saka ndatonzi tomhanya. Handiuza hanzvadzi yangu iya iya. Anga akangotizira ka. Tasikatomboziva kuti ari kupi, hatimbozivi, tasikatomboziva kuti ari kupi. Kawanirwa nyasha kuroorwa mukore uno. Wasiya vanhu watouya here kana kuti vanga vasati vatouya? Ah, vanga vasati. Ndatoudzwa kuti ndikuye. Waunzwa vari kuuya chete? Eh, hanzi vari kuuya. Saka pa pasina chekuti tingagarire zvedu because tisu vanhu vacho. Ende mukwasha ari kufanira kutobvisa mombe dzakati wandei. Takutopinda murodhi. Aiwa handei, hapana chekuti tingagadzirisa. Mabhuku tiri kumaonera iko. Zvake kuroorwa mukore uno. Eh. Handei haa. Mombe kana 10. Mombe 10 dzinotsika idzi. Gumi 5 5. Plus damage 15,000. Chaicho. Saka takutomawo zvikero zvona. Atiti. Ah, ah, ah. Chimandara changu. Hautambire sisi here? Ndokurara. Iwe usapuse iwewe. Usapuse. Hatitambire, sorry, sorry. Yes, Chimandara. Ndinoti henyu va. Uri sei mwana? Ah, ndinofara makadii henyu? Ah, ndinani uri sei? Wakwasha watouya. Svikai, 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 svikai zvenyu. Svikai zvenyu, svikai yenyu, svikai, svikai, svikai. Wane pekugara, wane pekugara. Bogodo. Ipa wakwasha wangu pekugara. Wakwasha wangu pekugara. Wakwasha wangu pekugara. Ya, wane yenyu pekugara. Wane pekugara, wane pekugara. Tinozogara hedu. Makadiko baba? Ndinofara mwana, uri sei? Aiwa, ndiri nani zvangu. Uri sei kwapi? Aiwa, kuri nani. Wakadini kupamba pano? Kuri nani. Mukomana wangu abva, mukomana mukuru anga takamirira apa. Kusvika ka. Svika. Uchiona mukoma wako unhu asina ona naye. Hayi, ufamba wakabatana pamberi pavanhu zvigodii. Jesus. Kuchii futi? Aiwa. Kuita Jesus mandiri inini. Baba, urungu wangu watotanga. Ya, mwanangu chibva wapesa nyaya yacho. Ndanga ndiwo wanga ndatomirira panapa. Ah, ah, ah. Tange tadzinga munyama. Chipi chiri kuitika mwana? Chii chiri kuitika? Sinyoro, ona ndambokuudza Chii chiri kuitika naye? utazoti- Torova mbanje. Mwanangu, ndiite zviro zvinoitwa nevanhu ava. Ndandati Wakwasha wacho wandanzwa ndirukirwa panapa tasaona. Kudzinga mhepo dzeiko? Sinyoro, ndambokuudza kuti munhu uyu. Asa uzivi unhu wawo here? Handivazive vamwe Sorry, henyu baba. vatonawo. Aiwa. Baba. Aiwa, vanoripa. Vanoripa. Kuikirwa mabranda aya panapa. Vanoripa. Vanoripa. Tu mombe apa. Mombe dzei? Mombe tu dzinotsika Dzei? apa. Hakuna mombe Fodya panapa. Fodya Musha panapa. wangu, musha wedu kuisa fodya. Tatati mbodzinga mhepo. Shora dare. Ayo. Saka atati pamba pangu pane mhepo. Atati pamba pangu pane mhepo. Pamusoro baba, pamusoro ana baba. Pamba pangu paita mhepo manje nekuti wasvika panapa ndo papakuita mhepo Anoona kuti panapa. pane mhepo, muprofita here? Pamusoro baba timbotaurawo. Aiwe. Ati tibvise mari panapa. Uyareki Sinyoro, panapa. dzikamai. Uyu ari kudei panapa. Ya. Mai mwanangu, iwe uyu uyu wakariwana kupi kweri zimurume iri? Hai baba. Wakariwana kupi zimurume iri? Baba. Anonongedzera ambuya vake. Mukadzi wangu. Jesus, ambu yangu ndiani? Mukadzi wangu. Maipurutu udei Iwe panapa. wakuti mai Prudu ndiani kwewe? Muroora wangu wakuti mai Prudu iyeyo. Mukoma, Maipurutu. mukoma, iyi chapa iyi makaiwana kupi? Kana nemiwo baba, maregira sei pfambi ichiuya pana iyi? Iwewe. Kuti pambi ndeipi? Iri rizi mukadzi iri rinongoti kuti Muroora wangu ndiwe kuti pfambi. mukoma. Simba rako nderei iwewe. Iwewe. Sorry baba. Mukoma makashayako Pamusoro kunorora here? baba. Eh, pamusoro dare. Unoziva- Timbotaurawo. Baba. Eh, ini handiri kunyemba manje handirove imbwa ndakaviga mupinyi. Ndikuzvinzisa. Handisi kuzosiya kana sendi pano kana Ya. uyu uyu wandakarambana naye ari panapa uyu. Ambuya vangu. Ngabve pano. Ambuya vani. Tanga tati Iwe nai mwanangu Polo. Ukuti kuti uyu muroora wangu uyu anga akaroorwa newe. Ex yangu ari panapa. Oh, baba uya. Handibudise kana sendi fombo, handina kana mari yandikubvisa pano. Urikuzvinzwa? Hapana. Ko iwewe iwe muroora. Mukoma, Iwe pauya waona panapa uchitaura kuti kuti mfana here? iwewe Waona uri kuti mhandara mfana iwewe. here? Paunotaura daro. Iwe mukoma Nai Polo. uchiona kuti mfana. Polo. Wakati mwana uyu imhandara. Aiwa, Izvi zvakunzi pana- akaroorwa nauyu. Panapa saka tangokavha zheti. Iwe wakamudzokiwe kuti hauna mwana iwe. Atone chimwana chimhandara chatokura chautoda kuroorwa zvimwe chakatotizira. Haana kuya nacho kumbaka chakatotizira chimhandara Pamusoro ichocho. yana baba. Inini ka. Isusu hatichisina mari yatichabvisa pano. Pano ndinodhakwa mari yangu yese. Iwewe ka ndee ndozozviona. Ipapa pangu mari yawo, ipapa pangu mari Mari yawo. yei? Imvane ne mukoma dzosire mvane Ndichi- one yakuti ndiombere tatisa kuti uyu. baba Uyu mupiwa mari. ndakagara naye uyu. Pamusha pangu ndopamafunga kuyonoitira matakana ndizvo here Polo? Wakaparadza musha wako. Inini ndinokurova, ndinokurova. Ungagare nehanzvadzi yangu, iyo hanzvadzi yangu ijaya ke. Sinyoro, ndozvamaindirambira kuti mugare nauyu. Iwe ndokurova iwewe. Iwe kwanewe. Utondibhohwa kuramba Chembere, chembere, chembere kuenda Eh, pahanzvadzi eh, yangu. eh, iwe chinyarara iwe. Kuti Iwe handinokuziwe pano. Nyarara. Kuti bhohwa Nyarara iwewe. iwewe wazvinzwa. Pamusoro yedu. Nyarara iwewe. Pfambi yenyu yakaparadza musha wangu. Iwe nyarara. Nyarara. Tano. Iwe chinyarara nditaure inini. Nyarara inini nditaure. Nyarara nditaure. Pfambi uyu. Quiet man. Kapenda kanwira inini. Wadzinga. No, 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 no. Nyangadzira musha wangu. Nyangadza musha wangu. Takanyanya panapa. Kwewe wanga wakariwana kupi kwero riri? China. Takasangana kauku. Asi Asi ndakariona inini, ndakariona nekungwarisa, ndakariona. Teki teki nezviwana. manje vadzokera nemari. Apa Mari yeko matakanyanya. ndakagadzira kuti pana Vanga vatori ne-5000 muhomwe matakanyanya Ah, ndabva ndapererwa. Musoro wangu wakutema. Bogodo chimonyarara tifunge zvinhu zvine musoro pa.